Breakfast. Ndakuudza kuti indochiwa chikore kure. Breakfast. Oh, breakfast. Yo, breakfast. Guys, tiri kumabucha. Kumudzi for the people who knew kuti nini chazoya kuno kumudzi. Tigogara. Ndikuwa kufara so. Ndikuwa kupombonoka. Ndikuwa kuti ndini here. Ndikuwa kudi sekuru. Emno sekurani. The Great Kaitana. Wona manje is a fundi this one. Wona manje saka ndiwathe chimbolenga na muchamba waona baba shawo. Kuno kudafara. Chiri kumudzi uchinda kukutuza kubhoda nyamapanda uchienda uko. Ndoko atinge tsiri. But like I said, this is a private ngikini contract chatikadedzerwa kuno ende ndakafara kuti Mwari ndimwari ere uyu. Guys, guess what? Guys, mozoti zvizvi siri kupi. Takabva kuZhombe, from Zhombe. Ndobva cross country. Mafambira takaita. Yo guys, for the first time in my life, drive 988 kilometers without even resting. Asi zvinogwadza izvo zvandizvikurudziri kune anyone. Makumangu achagoni. But ngoti zvinoita ida kuti tiriche target. And guess what? Ne surprise yachazokuradzai later. But kuno kutakatoya kubasa, toda kutenda vakati tituye kuno kubasa. Hazvisi zvecharity, hazvisi zvekunzi vedu ngativakire nhinga, hazvisizvo. Chakuradzai zvatakanya kuvinga kuno. Saka will be here maybe for the next 1 month or 1.5 months. Hatizivi kana 2 months hatizivi. Tiri kumakorekore kuno kwamutoko. Kunonzi mutauri chikorekore. Chikorekore. Mutauri chinonzi chikorekore ndechekupi? Darwin. Ibaramba. Saka tiri kumabuja. Ndiri mundaja. Ajaba. So apa pataya kutsvaga mbambaira tatingotenderera. Tachitenderera ndobva manje ndio muneighbor wedu gogo ari kurima vari apa. Mudzi maoko. Duze ndikuone sederera mduze. Oh sederera mduze. Sederera duze ndikuone. Sederera duze ndikuone. Iyamai vasedera. Iyamai vasedera. Ipachakabva kure kumasvingo. Ikwava nobva kure kumudzi uko. Iyamai vasedera. Iyamai vasedera. Iyamai vasedera. Iyamai vasedera. Ndinozokwanisa nguva iko manje mbambaira dzenyu chimbonasa chimbombosa nonzi mashemarians vachange vachikuonai. Saka da kutaura something good about gogo. Mukuona kusvika kumberi uko gogo vanorima ava. Patikambouya pekutanga takati imi munhu unorima apa ndiani? Andamboziva kuti ndimbuya vari Gokaitano. Gogo Kaitano. Kozvokurima vamwe wacho vamuri kuplastira cheche iyi. Chechi
ndiyo tinonamata. Inotidzidzisa kuti hapana mbwende. Muone. Saka tinge chishandirawo mhuri. Sochirikadzi unenge uchibata-bata kuti one zvinokudini? Zvinokuramisa. Aiwa tikufarasikana more mashemerians. Amen. Makatendeka zvenyu masvika nzvimbo yekwedu. Maiona sei? Yakanaka. Yakanaka. Tichakutsvagirai pekugara. Kubva mandogarawo kuno. Kuno kumudzi. Kumudzi toda kushanya, toda kuita zvokushanya. Saka ava mbuya ndo vari kutiitira mbambaira dzavo, toda mbambaira kwavari. Tatabuda. Saka mukuona manje tavaona makuseni tasatozondomuneighbor wedu. Vanorima mbambaira dzazosvika mberi uko. Iri side rimwe tasaone green. Imbambara ndizo dzakamira kuzokohwa futi iri gogwedu. Dzomera mudiki dzouzojawo pamberi apo. Wokumberi. Unongochida kuchaizvi uchisa kuti ugo batsikawo pabreakfast. Ndokuonawo kamari kokuendesa ucheche. Chii chinonzi breakfast? Iwe ane muda kubika useni. Breakfast. Ndakuudza kuti indochiwa chikore kure ini. Ndatomuka melody isizeni yabreakfast. Nesito yeduwo paMozambique vane blackfast. Maona isisi toti breakfast. Imunoti breakfast. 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 Guys, tiri kumabucha. Kumudzi for the people who knew kuti inini chazouyawo kuno kumudzi tigogara. Ndiri kuhwa kufara so. Ndiri kuhwa kupombonoka. Ndiri kuhwa kuti ndini here. Ndiri kuhwa kudii sekuru. Imunoti sekurani. The Great Kaitano. Muona manje is a fundi this one. Muona manje saka ndiwatire chimbolenga na muchambaona baba zvavo. Kuno kundafara. Tiri kumudzi uchienda uko kutuze kubhodha namapanda uchienda uko. Ndo kwatinenge tiri. But like I said, this is a private ngikini contract yatikadedzerwa kuno ende ndakafara kuti Mwari ndimwari here uyu. Ndimwari here. Ndimwari here. Ndezvashe. Ndimwari here. Ndezvashe. Ndimwari here. Ndimwari. Isisi tinoti Mwari wakanaka weduwe. Mwari wakanaka weduwe. Mwari wakanaka weduwe. Zvedu zva. Tiriko. Kumudzi. Kukure kwakaitano. Tiriko. Nemabiri dada ari kwakachechi inonzi St. Mary's. Tiriko. Kumudzi. Makadiko Mwari. Tachihamba. Muri kunakirwa here? Muri kuhwa sei? Kuno kugwa kutonhori zvatachifunga. Kotonhora? Kutonhora? Vedu vekuzvombe kwaitonhora imi. Nemasvingo aitonaya. Mafara kuti one here sekuru? Gogo wacho isu tafara zvakanyanyisa. Kuruna gogo ndimaigiro wangu akatitsigira zvekuti. Mbaira. Kune madomasi kune line iro kune matanda emadomasi. Akutotanga kuita izvi. Vanorima mbuya ava. Uyai kuno muone. Madomasi ari kubuda lapo. Mavheji. Mbuya tichamboinvheta mugadheni renyu. Mbuya takumbopinda mugadheni. Pamusoro iyi. Iyo imbambaira iyi. Nechibage chimwe. Saka kwatiri isusu tiri kudhuze nemain road. Ndafara chaizvo kungopinda muroad haupindi mudust road. Pamusoro iyi. Magonyeta ringopfuura. Uyu mugodhi wambuya uyu uri muno. Oh, seriously. Madomasi avo akaita. Vanorima. Domasi rambuya iri moriona. Mozviona. Iro rese idomasi kusvika kwekupedzisira uko. Katisvike hafu yapa. Sekuru. Mozviona sei? Havahwini maawadhi here. Vanombohwina ka? Mbuya vanoita vari hwani ava? Havana mubatsiri here? Vanotorima. Zviri muropa. Nemukoma inyi? Alright, aiwa. Isu kubatsa kwedu uko ndo kune red roof yamunoona iyo ndo kwati kunenge kuri kubatsa kwedu ikoko kukereke uko. Handiti ndizvo kabesi unozviona sei kurima uko?
Sembari dzei. Anori